October is a mental health awareness month. This is your coach Gladys. I'm a relationship coach. I'm a mental health awareness advocate as well. I do a lot of things. I do marriage counseling, individual counseling and coaching, marital coaching, counseling, premarital coaching and counseling. All those things I do. I'm an author as well. I'm just finishing off writing my second book on courtship, premarital counseling, and finances, marriage, all those things. So I thank SIS MELLY for giving me this opportunity to come here. Ndini wasu wenyu wasu ndinopota ndichimboenda ndichidzoka because ndine mapeji angu. When I finish, I'm going to take them. So kana muchida kujoina muchipota muchimbondionawo ndiri kumba kwangu kumuzinda kwangu munouyawo tosangano asi apo neapo ndinopota ndichimbodzoka hangu pano tichimbotandara tichikurukura inini maprograms angu ndiye kubatsirana kuti tirarame upenyu huri healthy, upenyu hunofadza. I just want people to be happy. So this is why I major and I focus more on coaching and counseling relationships. Yeah. I'm also a medical person. I'm also a nurse manager here in Australia. So I'm in Australia, the capital city of Australia called Canberra. Ndo kwandinogara kuno. Asi ndakabva kumusha ndichitoshanda hangu ndiri nurse ikoko as a nurse manager futi kumusha ikokoko. So ndakauya kuno kunda kutongoshanda and I worked kuParenyatwa Hospital. Ndakashanda panonzi pa-annex kunorapwa vanhu vane zvirwere zvepfungwa pazvinenge zvaescalata zvakwira like zvaita flare up kana kuti uchiri kutanga kuda kudiagnoswa or things like that. I have worked there for a while before I came here. Ndakashanda futi kumbuya nehanda kunobariswa vana kuya ndichiona capital city yeaustralia inonzi Canberra, chiheramili inonzi Canberra. A lot of people think kuti capital city yeaustralia is Sydney. Vamwe vanofunga kuti Melbourne. It's Canberra. It's a very small city. That's where the capital city of Australia is. Saka ndakashanda futi kumbuya nehanda ndichiona vakadzi vachinetseka zvikuru nepostnatal depression. Vamwe zvinenge zvatotanga kudhara vasati vatase vazvara. So those kind of situations kungobatsirana kuchengetedzana nekudanana so sehama neshamwari nevarume vedu nevakadzi tichisapotana knowing kuti mahormones anokwanisa kuita stay up zvinhu zvinokwanisa kunge zvakazvigarira hazvo zviri dormant zviri passive mumwiri memunhu. Some people it is genetic, they are exposed kune nyaya dzema-mental health issues, but zvinozonyatso kumanifesta sometimes when you are put under the pump or you're under pressure or you are going through challenges of life. Zvobva zvatanga kuita sei kuoneka hazvisi demon. Ndo problem yakawanda yatinoona kuAfrica kuti vanhu vanofunga kuti zvirwere zvepfungwa, kuroiwa, mweya wetsvina, kushanjirwa kana kuti madhimoni. Chirwere chepfungwa chakangofanana nemunhu anorwara neBP, chakangofanana nemunhu anorwara nemaziso, anorwara nemwoyo, ari kurwara neHIV. The difference inoita kuti vanhu vasachitora serious kubva kwekutanga kwacho zvozoita worse manje makuda kuzomhanya-mhanya inyaya yekuti munhu akasikwa aine kahunyama kari paari and anonyanya kuacta hysteric pane zvinhu zvaanoona nemaziso edu aya. Zvinhu zvaanoona nemaziso enyama munhu anokurumidza kumhanya. Ukatyoka gumbo unoona vanhu vachimhanya-mhanya kuenda kuchipatara straight away. Ukakanganisika mapapu vanhu vanomhanya kuenda kuchipatara. Asi chinhu chatisingaoni nemaziso enyama chinonetsa kuchigamuchira chop. Ndosaka muchiona chiri kunamata kunonetsa wakawanda because vanoda kuona saThomas. Saka pasina kuona paya panonetsa. Chirwere chepfungwa chinoaffecta your mind, your mental state, your mind. Handiti kureva kuti hauzvioni zviri mumind memunhu but chaunoona hunhu hunenge hwakudisplayiwa nemunhu abatikana nechirwere ichi. Saka hazvisekesi and hazvitsvinyirwani because unokwanisa kunge chitori lying dormant mumwiri mako chakarara like a sleeping giant. Pozongoita trigger inouya inokonzeresa kuti zvichitanga kuonekwa nevanhu kuti uyu kauyu anenge ari kurwara nepfungwa.
ndakauya panapa ndikaita part 1 yeprogram yangu ndaakufinaliza, this is part 2, ndichipa muenzaniso wemudzimai aitonyatsodziitira zvinhu zvakanaka-naka, a prestigious woman wandaigara nayo, neighbor yangu aitondibatsirawo kundichengetawo nemwana wangu, tichibatsirana tiri kumusha ikokoko. But unenge usingaonika zviri kuitika mumusoro memunhu, and unenge usingaoni macircumstances ari kuita go through munhu. Zvimwe zvinhu tinokwanisa kuudza hama neshamwari, pane zvimwe zviri too deep zvokuti you can't tell hama neshamwari, ndiwo unotozvizira wega zvauri kuita go through. Pamwe pacho unoona sekuti vanhu ukavatsanangura havatokunzwisisi kuti uri kuti chii, saka unozongosarudza kuti rega ndizvinyararire nenhamo dzangu. But zvinozoitika ipapo ndezvekuti vanhu vanozoona manje hunhu hwako, behavior yako, attitude, character towards life kuti uyu munhu uyu pfungwa dzake dzinenge dzisisiri kunamira zvakanaka, handiti? So last time takataura zvakasiyana-siyana ndichiti munotokwanisa kuchengetedza midziyo yamakakomborerwa nayo naMwari kukunda kuzvichengetedza kwaunoita iwewe. Vanhu vanokurumidza kuchengetedza mota. Ukaona mota yatsvuka, zvima-gadgets zvima-gauge zviri kumberi kuya unokurumidza kudaidza makanika. You can even look after your car better than you look after yourself. Now, surround yourself nevanhu vanokuda, vanhu vanokuisa at heart, people who wish you well, people who would mention your name in a room full of opportunities. Munhu wokuti akanzwa kuti Gladys arwara, anotorwadziwawo naiyewo. Munhu akadaro ndiye munhu anofanira kuzvikomberedza naye, but mazuva ano vakunetsa futi kuwana. Saka be very careful even pauchienda unotaura nevanhu nyaya dzako. Kune vanhu vanouya vachiita kunge sekuti vada kubatsira, ivo vada kuita sei kukudestroy. Yesterday I was teaching on my page on vision assassinators. Kuna vanhu vanouya vachida kuassassinata marriage yako, vanouya vachida kuassassinata business rako, vanouya vachida kuassassinata vana vako, maministry yako, hutano hwako. Iwo uchifunga kuti tiri rimwero, but munhu achiuya anepfyu atori nepfungwa dzakaipa. Saka zvakakosha futi kunamata. Kunamata kwakakosha because Mwari vanokupa njere dzekuona chakanaka nechakaipa, wakanaka newakaipa, kuti usawira mumaoko emunhu asina kumira zvakanaka. Now, just for your own information, why I have so much passion about these things. If you look here, I have an award. You see, munomboona vanhu vanenge vachitenderera vaya, handichadi kumenchena mazita, vanotenderera vaya vachitaura kuti kune ma-awards ari kuuya, Zimbabwe Achievers Awards. I am one of those people akawina award iyoyo, Australian version, right? So these people, they go around Australia, kunana Canada, UK, America, Zimbabwe, South Africa, they go around vachita izo zvezvezve. Zimbabwe Achievers Awards, Australian version, because nindiri Australia. So I was vanoziva inonzi Zororo Pumlani. You see, this guy, I met him muridzi wecompany. Ndakatosanganawo naye kuAustralia kuno kuSydney ndichienda nopuwa chi award yangu iyi. And award yangu iyi kai ndakatoudzwa kuti handisi kuvhoterwa. No, handiti pane vanhu vanoisa vachida kuvhoterwa vaita se vakandisarudza vakati handitofanira kuvhoterwa, ndofanira kutongopuwa. And the reason was I have helped a lot of people with mental health issues from time immemorial. Vanhu vandakabatsira vamwe vacho ndo vakafonera vanhu ivava veZimbabwe Achievers Awards kuti munofanirwa kupa mai avachi this thing, award iyoyi. It's called a Chairman's Honorary Award. Saka the part of the award yandakapuwa iyo inonzi Leadership in Mental and Everyday Well-Being Advocacy Award. Leadership in Mental and Everyday Well-Being Advocacy Award. Ndo yandakapuwa 2019. This year I started to be very active and very passionate ne-well-being yevanhu, yekuonawo vanhu vachifara mudzimba nekuita sei. Ndo pakanyatso manifesta chi profession yangu ye-relationship coaching iyayi, handiti life coaching, relationship coaching, marriage, all those things, helping people vane ma-mental health issues vanotokwanisa kutorarama upenyu huri normal as long as vari kuita zvinhu zvatichataura panapa zvinobatsira kuti vakwanise kuita sei kurarama upenyu huri normal. Vororana nemunhu anotoda kumusupport, hazvinyadzisi kana uchidanana nemunhu time iya yecourtship iya or premarital counseling, taurirana ichokwadi, budirai pachena, because every person deserves to make a conscious decision about their future. Okay, so if you follow me closely, Mukoma Masimba is my brother. Mukoma Masimba is my brother because he's Zimbabwean.
Those who know me panapa SIS MELLY's diaries, those who know me kumvenge, they know that I played a very, very instrumental position and place in trying to help Mukoma Masimba and the wife. Ndakazama paunoda, but the desire. Pane pamwe paunoona kuti there are two things. Kune munhu anenge aine insight, koita munhu anenge asina insight. Okay? Pa mental health issues, pane nonzi insight and lack of insight. And things like state yanga yana Mukoma Masimba iya, initially he had insight and I tried to help him. I did a lot of counseling and coaching sessions naye nemukadzi wake, okay, for your own information. And time iyo takatombowirirana zvinhu zvikachinja. I'm not the only one who was helping him. Some other people were helping as well. I got involved in ndichibatsira futi in family and all those things. But munhu anofanirwa kunge aine that insight and willingness and the desire to be supported. Munhu aamanikidzwi kubatsirwa. Anditika kana akabvuma anobatsirika. Up to now, I'm still in contact ne-wife yacho. I don't know whether kuti wife or ex-wife, but I'm still in contact nemukadzi iye ndichitomubatsira, checking on her well-being because she's gone through too much, as you can imagine. Angadai kutopenga chaiko, but ndiri kuzamawo nenyasha dzaMwariwo dzakandipa Mwari kubatsirawo mukadzi iyeye. Mukoma Masimba eventually I think wakachinja namba dzavo from everyone else. Kusanganisirawo vamwe vanhu vaizamawo kuvabatsirawo namba dzavo ndandangofona dzisingachaiti, but ndakatombonyatsotowa involved even nemadoctors aivabatsira muchipatara ndichitry kutsanangura certain things because zvimwe zvinhu zvinoda munhu anounderstanda futi culture yako mukurwara uku nenyika dzatiridzo dzidzi varungu zvimwe zvinhu havazvinzwisisi. So being in the medical field myself, I did the best I could to help him. Aitomboya achitombotaura pano achiti yaya Gladys, nekuti ndiri wasizve yaya Gladys. I love him so much, that man. Ini ndinongoda kuona vanhu vachifara, handina hangu zvinhu zvakawanda zvandinotsvaga. Handichengeti chigumbu, hanadaka nemunhu, handina nguva yekuvenga munhu. I love unconditionally. And this is the reason why ndakutaurira kuti award yandakapuwa. Vandakabatsira vakatotaura kuti musatombo hatisi kuda kunzwa kuti vaiswa palist yevanhu vanombonzi ngavavhoterwe ngavaite sei ngavapuwe that award. So God saw it fit kuti ndipuwo award iyo, and I thank God for his love over my life. Now there are so many people here kwandiri kwacho kunoku vandakabatsira, vamwe vanouya vachienda, vamwe they come along the way, some are single, vamwe vari married, vamwewo vatori nezvinhu zvavo, some are into businesses handingadi kumentiona because of privacy reasons. So people come and we help. People come and we do the right thing yekungobatsiranawo sokungoti life ite sei ifambe, but vamwe vanenge vasingachadi havo zvekudzokera kumashure, vamwe vanenge vakusanganisa zvirwere zvepfungwa nemadrugs nedoro nefoji, ndichazvimenchena kumberuka. So last time when I was here, I spoke on anxiety and I spoke on schizophrenia. I spoke on excessive, obsessive compulsive disorder and obsessive compulsive personality disorder, OCPD and OCD, right? And we spoke about bipolar as well. We spoke about eating disorders. Hukama nechikafu. Kuna vasinganyatsi kuziva kuti vobatanidza sei hukama hwavo nechikafu. Kana atanga kudya haadzoreki. Obese, overweight, morbidly obese to a point where it's becoming dangerous to your health. Koita vamwe vasingatodyi zvokuti akamwa mvura anonzwa kunge atodya mukonde wesadza chaiwo. Some of the things are extreme and they become mental like that. So I talked about that. Obsessive compulsive disorder. Vanhu vaya vane constant thought yaya yekuti akatanga kufunga chinhu akangobuda kuna munhu wese anozviita, but pane zvinenge zvazo too much and repeatedly and prolonged zvokuti it becomes a mental health issue. Excuse me. Munhu akatanga kufunga kuti every time paanobuda akatanga kunga ndadzima malaits here, mufaro wese watopera. Chero nezvaanga achida kuita haachatomboenjoy kwaari ikoko. Akatanga kufunga ndadzima stove here. Yato problem. And these people are so rigid. They are perfectionists. They can't be moved. They work by the set of rules. Zvataurwa izvo kana pari pabasa ndo zvaanoita. They don't trust easily. They don't havasi vanhu vanokwanisa kudelegata maduties kune vamwe vanhu zviri easy vaya. They want to be in control of even the smallest thing. They find it even hard kupawo vamwe vanhu magifts. Schizophrenia, it's the worst kind of mental health
problem. It causes people to be withdrawn from others. They have disorganized speech, difficulty in concentration and focus. They lose touch with reality. I don't know what to say. It's really bad. It's like an extreme. Vamwe vanofamba vakatakura mazimutoro, vamwe vanofamba vachitaura zvinhu zvisinganzwisisiki, zviri disorganized zvokuti unoshaya kuti zviri kuenda kupi, vari delusional, vanoona zvinhu, vanonzwa mavoices, things like that. They get overwhelmed and so anxious about things. They are so scared and they can't trust so easily. You know, those kind of people, they really need our love. They need our care. Munoona kuti my government akangwara, they look after people with mental health issues, because when they do that, it makes it easier for them, you know, to move forward and to even work and to do things. And zvakafanira kuti kuno variko akuna nyika isina vanhu vane zvirwere zvepfungwa anditika. And October mwedzi uno watiri uno mwedzi wekucherechedzawo nekurangarira nekubatsira nekunamatira whatever you can do vanhu vane zvirwere zvepfungwa October uno. So I thought let me just conclude ndichingoti rambai muchitewo zvakanaka zvamuri kuita izvozvo. When a person you love is diagnosed with a mental health issues, it's not easy at all. Zvinhu zvinorwadza, because sometimes it comes suddenly because of a trigger. It can be because of post-traumatic issues. Waona munhu achitsikwa nemota, kana kuti waona hama dzichitsva dziri mumba, kana kuti muri kune nyika dzine hondo uchiona vanhu vachingofa pese pese, kana kuti manguva emacampaigns iyaya emapolitical campaigns iya kune vanhu vane corruption iya, unoona vanhu vachichekana nemapanga maopposition party vachirovana vachifurana. Maybe witnessed that. It's like a trigger that comes kunotirimura zvinhu, kurunga mvura yakazvigarira, and then it comes all of a sudden, and now you're thinking, what are we going to do? Maybe that person is your breadwinner. Maybe munhu iye atori baba womwe munhu, maybe munhu iye atori murume womwe munhu, and all of a sudden munhu iye ane disorganized speech, haachanzwisisiki zvaanotaura. Maybe akutoita ma-anxiety or panic attacks, are nervous, worried, and any form of noise or closed places, they are now claustrophobic. Avachatombokwanisi kukopa, they breathe fast, the heart is pumping fast, they are sweating. Vakaenda pane vanhu, whether interview kana kuti chingori chinhu kana kupuwa mic kuti taura pamberi pevanhu, anoita shaking iri uncontrollably. Zviri too much. Yes, you can be you can panic, you can be scared, but izvi too much manje. Atomagariro emunhu iye zvokuti akuda support, akutoda environment iyaya iri conducive kuti akwanise kuita se kufunctiona. Bipolar disorder or mood disorders, these are extreme sense of munhu anomuka ari hype, achifara zvokufara zviya zvokuti munoshaya kuti zviri kufamba sei. Joy iri excessive iyaya, zvine compulsiveness mukati. Mangwana or a few days along the way ari kumuka ane extreme sadness. Haana kutsamwidzana nemunhu kana murume nemukadzi, hamuna kutukana, hamuna kutsamwidzana marara zvakanaka. Makamunzwa vanhu vanoti vane mbiri yekuva moody. Zvimwe zvacho yato mental health problem. Zvimwe zvacho hormonal issues zvokuti kana uri periods, kana kuti wadaenda periods, kana kuti uine nhumbu, zvinonzwisisika izvozvo, but pane zvitori futi extreme, zviri exaggerated and prolonged. So all these things hazvisi zvokungoti nhasi mangwana otofunga kuti Gladys ane chirwere chepfungwa, Pauline ane chirwere chepfungwa, Vicky ane chirwere. No, zvinofanira kunge zvine a certain degree of longevity into whatever you're doing. Now, how long, if you may ask me, how long, that is up to a specialist. And my consultant, go and see your doctor is what I would say. If you're struggling with all of these things, go and see a doctor. Apana chinonyadzisa as this demonic. It's just because people can't put their finger on it. They can't see it with their naked eye. Avazvioni like that. Wofunga kuti zvinotosekesa, wofunga kuti zvinonyadzisa kana kuti chino azvinyadzisi. Kubatsirwa early kwakatokosha. Kwakakosha. So munhu akadaro, you have to understand each other. Kuti vanhu varegedze kuramba vachingorambana pese pese anditi. You have to understand each other. Munofanira kubudirana pachena. Kana munhu aine chirwere chepfungwa chacho, taurira mumwe wako, partner yako, fiance yako, husband yako, chokwadi kuti nini, this is the condition that I have, or I might need to see a doctor, I'm not feeling okay, you know. Ndo zvandiri kunzwa izvi. Kana wadiagnoswa,
support each other. Kuitira kuti paya paunoita ma-extreme moods paya hype like that, waunogara naye anoziva kuti izvozvo hazvina mumirira mushe, regai ndimubatsire to elevate chi to suppress a bit, to break it down even. Anditi kana ari so sad, extremely sad, and suicidal ideations and all those things, unomubatsira kuti mood yake iitewo zviri nani. Hauchamuburden nema-decisions ari too big during the period yaanenge akadaro. Hauchamubatsiri nekumuda kumubvunza zvinhu zvakawanda-wanda. Waakuziva munhu wako, nditi kamadzidzana, maakubatsirana, maakufamba mese seteam, whether nevana vako nevamwe wakakomberedza ma-extended family members, things like that. Then koita ma-extreme phobias. Kune vanhu vanotya zvakasiyana-siyana, but kune kumwe kutya kuti munhu anotoita unge achaita heart attack, munhu anotoita unge achafenda. I have looked after vanhu vasingakwanisi kutombostenda the sight of blood. Kutoona blood richibuda, kana kuona panenge patsikwa munhu nemota, kana arohwa nemota, kana kuti operation site o munhu ari kupuhwa blood transfusion, they faint. Kutofenda cheko nekuona ropa, kungoona ropa chete, whether ndere huku ndere mbudzi, anotofenda munhu iyeyo, anotofenda. Anditika I have looked after people like that. Kuna mwana tu akanzwa kuti adanogadzirwa zino kwa dentist. Akamanaka munhu anoita kunge achazviitira wiwi nekutya kuri extreme, kuri koita mwari obsessed nema-germs, vane phobia yekuti ndichangorwara chete pese paari. Fanike izvozvi, those people they are in serious trouble nenyaya yeCovid iyoyi. Maoko aya anosvuka nekugezwa, maoko anosvuka nekugezwa, akazora ichi oisa ichi, akashandisa sanitizer iyi ochinja, anonzwa kunge zvisiri kushanda. Vamwe vanhu ndombona vanhu vachiita majokes, but there are people who actually wash nyama yavo, kutoisa dishwasher nyama chaiyo kuigeza, because anongofila kuti ine ma-germs, chero ikakwatiswa sei ine ma-germs, that becomes a mental health issue. Anditika vamwe havatombodi zviya zvema-heights, anofa mwana wewaridzi, anotofa zvake. Saka ukaona munhu achikuudza kuti I can't stand this, I can't, usafunga kuti majokes, munhu yanenge ari serious. Handiti iwo manje ukafunga kuti atozvemafunnies, womuda kumupusha kuti ajambe from a height, that person can actually die. Munhu anokwanisa kutofa nefiye iri extreme iyayo. Munhu akakuudza kuti ndinotya mbudzi, take that person for their word. I'm not saying munhu wese anoti ndinotya chaka anorwara nemufungwa. Ndikutaura ma-extreme cases yekuti if you bring that mbudzi or huku iyoyo pari, that person will actually faint. Kutofenda agoita ma-panic attacks, agoita anxiety attacks, agoita ma-extreme shaking, palpitations, all those things. Saka haazi mafanizi. Now, kozoita vanhu vanoita like during all this we are talking about, pane chizoita period wakambonzwa vanhu vachiti uyu ari psychotic, uyu mapsych, uyu ichichi. Pane ma-flare up anoitika time yekuti okay, chero unyari nechirwere chepfungwa chacho unenge utoriwo okay, uchikwanisa kushanda kuita. Koita flare up inoitika yekuti that person all of a sudden is losing reality, touch with reality. Vakutanga kuita zvanaisira zvema-disorganized speech zviyazvo. Akutanga kuita zvema-hallucinations, makangorara munhu akutanga kuona zvinhu. Akutanga kuona kana nyoka, kana imbwa, kana vanhu vari kumumhanyisa, anenge achitoita ma-hallucinations. Zvinhu zvezvo zvine zvisitomboriko, but iye kwaari it's real. Anokwanisa kunzwa munhu ari kuti zviuraye izvozvizvi, ugoona munhu akuenda kukitchen akutora mapanga akuda kuzama kuzviita hate or something like that. So you got to be on the alert when you are living with someone who has a mental health issue, and you got to make sure the environment yavari kurarama yacho iri safe. That environment has to be safe. Zvinhu zvisingafaniri kunge zviri in the sight zvamunoziva kuti zvinomutrigger, please take them out of sight. Anditika batsirai munhu iyeye. Pamwe pacho vaya vanoita ma-suicidal ideation, musanyanya kuvasiya vari vega for too long. You never know the thought that can come. Munosvika munhu azvikuwadza or vaita harm themselves. So I want you to understand this from a simple perspective kuti these things are serious. Ngatizvitore as serious as it deserves. Chii chaunofanirwa kuita, enda unoona chiremba wako, kunoku tinovati ma-GP, general practitioner. GP wako anokwanisa kuzokuendesa kupi? Anokwanisa kukuendesa kuna specialist, anditi like as in a psychologist or psychiatrist or things like that. Anokwanisa kukuendesa ikoko. Wasvika ikoko vachaita matesta vanoita ekutarisa pfungwa dzako, sometimes vanotora ropa,
pamwe vanotora kana urine. A lot of things can be done vachitry kutesta kuti chii chiri kuitika, kana vari mahormones kana zviri zvii, a lot of things. Pamwe pacho vanodiagnosa vachishandisa clinical understanding yavo or clinical judgment or manifestation. Zviri kuratidza munhu wacho kuti ari kuita sei, ndozvavanoshandisa izvozvo. Then vokupa diagnosis yako. Like I said, usatombofunga kuti zvinonyadzisa kana ndichi, uri kutoita the right thing. Unopiwa diagnosis yako, wapiwa diagnosis yako, imwa mushonga, enda kuma follow up ako. Make sure you alert people vanokuda wakakomberedza kana kubasa. Unfortunately vanhu vakawanda they don't understand, vanostigmatize zvekuti kubasa ukataura kuti ndine depression kana kuti ndine anxiety kana kuti schizophrenia, especially unfortunately kwandinobva kumusha uko kuZimbabwe, kuAfrica. Let me say Africa. Vanhu vanototanga kuti kuisolate, vakuvictimize, vakustigmatize. That needs to stop, because zviri kustopa vanhu vakawanda kuti vanotsvaga rubatsiro, because vanotya kuti sei kuzoseko. Anditi occupy yourself with things that you love. Vanhu vakakomberedza ngavazive kuti unofarira kuita chii. Some people love cooking, some people love walking, some people love just exercising, some people love music, some people love different things. Find out from your loved one ari kurwara nechirwere chepfungwa or ane mental health issue kuti anofarira kuita chii, mumusapota, muitawo zvinhu zvinoita kuti ave netime yekurelax nekufara nemi. Like I said, exercise ikoko, things like that, it's good for you, and it's a refreshing period for you. Then you need to make sure you sleep well. Sleep in a healthy way. Zvima gadgets is wakwenda unorara. If you don't need this, if it's not a matter of an emergency, turn them off. Turn the gadgets off. Put them on silent. Have quality sleep. Pray before you go to sleep. Speak to your mind. Speak to your soul. Speak to your spirit. Speak to your body. Take your medication. Take your medication faithfully. Vakachinja mushonga, vamwe vakawanda vanokwanisa kumboaffectika nemushonga wacho. Umwe unorarisa, umwe unobudisa masiriri, umwe unoita sei zvekuti unenge wakutadza kunyatsofunctiona zvakanaka. Zvinoaffecta vanhu zvakasiyana siyana. Dzokera kuna chiremba wako if it's affecting you too bad. Woenda unoita sei, unochinjirwa mishonga kana kureducewa madoses or kuincrease madoses, things like that. Right? Have time to rest even during the day. Pa budget ye time yako yo during the day yo. Make sure you fit yourself in. Relax. Do something that you enjoy doing. Just relax and do self-care. Reflect on what is going on. Do self-care. If you wait for everyone to love you, you might not find you know people who are going to be looking after you and for you all the time, because one are busy on open. So prioritize yourself. Think of it this way. Whatever you would do to a loved one, do that to yourself and for yourself. Anything that you would do for your loved one or to your loved one, turn it inside in yourself and do it for yourself. And that will help you a lot. Eat healthy. Make sure you have a balanced diet. Eat a healthy meal. Eat a healthy meal. A balanced diet. Drink lots of water. Famba. Idya zvine utano. Zvikomberedzeni vanhu vanokufarira. Have a good quality sleep. Have time to rest during the day. Don't drink too much alcohol. Don't do drugs. Don't smoke too much. Be someone who endeavors to live a healthy life. Don't isolate yourself from other people. Make sure you are surrounded by people who love you, who care for you. People who see the value in you, even if you don't see the value in yourself. Most importantly, pray along the way. Pray. Speak to your mind. Speak to your soul, your spirit, and your body. Speak to your organs. Speak to yourself. Tell God what you want. Throw in a prayer to your day tomorrow, and you will do well. Now, if there is anyone who has a question, I will be able to answer maybe a few. If there's anyone anemi vunzo regarding setone, because I usually don't want to make this too long. That's why I break it down last time. So kudzidza kuperishwa, thanks. Chihera, you're welcome. You're looking good, auntie. How are you? Thank you, Kudzi.
Good morning, good morning, good morning. It's good evening here. Pauline, ndinotenda nekundipindura mama. You are welcome. You are welcome, darling. I've done the best I can for Mkoba Masimba. Miracle, my boy, so true, mami. Paya. Pamkoma Simba makarwa mumire. Ndakambomira mira. I love him still. I love him still. Komborerwai munobatika papi ndine hama ikudawo rubatsiro. Inbox me, Pauline. Gladys Mtongorea, inbox me there. Vicky VK, thank you for helping Mkoma Masimba's wife. She really went through a lot. I'm still helping. She's like a young sister to me now. She's like my young sister, my baby. I love her. She'll be fine. Simba Tandi, Mami, do you charge for consultation and struggling? I'm struggling with mentally. Now, Sibanda Tandi, you need to go to a medical doctor to be diagnosed properly and to be given medication if you need to. If it is talk therapy, if it is situational and you are struggling because of circumstances of life and you don't have a diagnosis and you think that your situation can be helped with counseling and coaching, feel free to come. And yes, I do charge for consultation. Yes, I do charge. But if it is a quick question that you need to ask, no, I won't charge you. I'll just help you for free. Okay? But if it is diagnosis to be told, you need to go to the doctor for that. Kuna vanuka varutotambura nema mental health instability because of marital challenges, because of financial problems, because of children who are rebellious, because of in-laws that are really difficult. So many things. Saka zvimwe zvacho inokwanisa kunge iri talk therapy inotongobatsirika nekungotaura chete and unobatsirika futi Tandi ukajoina group rangu rinonzi relationship coach Gladys. Ndinopota ndichimboenda ikoko nderangu. Saka I'm there more often than I'm here. And I usually ask people kuti vaise ma topic avanoda kuti discuss in the inbox. And at the same time, I also can bring my professionals, not just myself. There are other people out there who have different specialties. I can bring them on the platform depending nekuti waisa question or waisa topic ipi ku inbox kwangu. Right? So if you are here, you can join at the top of this live streaming. I'm going to put the details for my group and my public page. Please join those pages. Please join that group. We are there to give each other encouraging messages. Yes, we laugh as well. We joke along. Clean jokes. We laugh along. We pray together. So many testimonies are coming through. Those who follow me, they know what I'm talking about. So I teach a lot in terms of these things. But if you want a personal one-on-one coaching, I'm a relationship coach. That's my job. That's my profession. And yes, you have to pay. When I'm helping people here, I help for free. But when I'm helping as my profession, I need to look after my family. And ndine a lot of people who come along. Ndikada kuti ndigarire panapa ndichingobatsira vanhu mahara ririro basa rangu. Vana vangu vanofaka nenzara ndinofidha vana neinayaskana. So asi ndiri panapa, it's free. Ndiri ku public page rangu, it's free. Ndiri ku group rangu iroro relationship coach Gladys, it's for free. But kana ukawaya kukambani kwangu, ukawaya ku inbox, I'm an international coach, by the way. So my clients are all over the world, all over the world. Those who are around, you might see me in your country when COVID is over. I've been touring a lot of countries. I've been touring here in Australia, different states. I've been doing that, but I had to stop because of COVID. So you can imagine, like I was saying, there's no way I would have been given this award. Let me read it together with you. Those who came late, I got this, the Zimbabwean Achievers Award. I got this one for leadership in mental and everyday well-being advocacy. Okay? So I do these things. I wouldn't have just been given an award for nothing. So I do these things. I do that as my job. Pauline says, oh yeah, Pauline was just tagging someone. Vicky says, what about these people who get a kick from hating other people? They have to do a live just to hate someone with lies. Some even write lies about someone, yet they know it's not true. Is that not mental health issue? No, I can't comment on that one. I'm sorry, I can't comment on that one because I don't even know what you're talking about. The situation, what has triggered them. There's a different, I said, when it's persistent, remember, there's longevity into what you're doing. If it is someone who has anger issues,
or anger outbursts, and it carries on and on and on, then that person might need to be assessed and to be told, probably I always say you give what you have. If you have love, you give love. If you are hurt and you have pain in your soul, you hate other people. You can only give what you have. You can't give what you don't have. So vamwe vacho vanhu vaya vakarwadziswa kumashure ukoko, they are bitter, they are angry, they resent everyone, they just tuka vanhu, they just yell at people, vanongoshauda vanhu pavusina kana kutombokanganisa, vanongokwanisa kukwataka even pamacomments ipapapa. Some of them vanotori nemaproblems ekwavari kubva anditika asiri resolved. Ndakuudza kuti mupenyu kune vari susceptible to mental health issues, asi zviri ngori dominant. Pamwe munhu iyeye akazetwa stirred up nedifficult boss, maybe umwe wacho akaitwa stirred up nedifficult childhood trauma, or vakasangana nezvinhu zvakasangana nazvo mamarriage, vamwe vakaabuswa different things, havana kuwana rubatsiro, they did not heal, saka vane maronda they have ndakamboticha panapa ndichitaura nyaya yema-invisible bleeding wounds nema-invisible scars, invisible bruising, kusvuka kuri mumwoyo, maronda ari mumwoyo, mbonje dziri mumwoyo dzisina kupora zvakanaka, madukuswa ari mumwoyo. Ndakutaura chivasuka. Vari kuvanhu vakadaro havana kuwana rubatsiro, havana kuwana vanhu vari genuine vaivada at heart kuti vavabatsirewo vapore mukurwadziwa kwavo. Now what do? Vakurwadzisa chi vamwe vanhu, vakurwadzisa. It can be mental. Vakurwadzisa chi zvakangofanira munhu anoziva kuti ndine infectious disease, haaudzi munhu waari kurara naye kuti ndine chirwere chinotapurirana, oenda unorara nevanhu. Handiti kusahila ikoko kwekuti munhu anofanirwa kuti ndakarwadziswa neurwadziwo. Some people might not even need medication, they might need talk therapy, but all these things are mental. It's manifestations. Zvandataura zvati zvinezenge zvaakuoneka ndo zvinoratidza kuti pfungwa dzemunhu hadzina kugadzikana. Mabasa ako, hunhu hwako, matauriro, behavior, character, attitude. Ukaona vanhu vane hasha too much, vanhu vakangomaka vanhu vese vese, vanongotuka nemunhu wasingatombozivi, asina kumbokutadzira, unongobvamburwa uchingoshaya kuti zviri kubva nekupi. Vanhu vakadaro vanotori nema-mental health issues anoda attention, not necessarily mushonga. Vamwe unotoda medical therapy, kungoti talk therapy. I remember a certain woman I met kuno kuAustralia kuno. Mukadzi anga ari pahasha ye, aingobvambura munhu wese achibvambura, but unotonyatsoona kuti munhu uyu ari kushaya rudo. Vamwe kushayiwa love chaiyo, unconditional love. Vanhu vari kushayiwa rudo kani. Musafunga kuti kana ndikava panapa ndakapenya kudai so it's a sign yekuti ndiri kudiwa. Makeup does not mean anything. Kuna vanhu vari kuvhara pain nemakeup. Kuna vanhu vari kuvhara kurwadziwa nekupfeka maguchi na Chanel nana ani. Kuna vanhu vari kutadza kurara. Mambodzo zvinotaura kuti you need to have a good sleep. Some people can't sleep properly because of zviri kuitika mudzimba. Vakuru vakati chakafukidza dzimba matenga. But unotozoona manifestation yacho, maitiro ehunhu hwemunhu kuti uyu something is not right mentally. Munhu akadaro muregerere, usamutsamwira. Regedza munhu atakure mutoro wake, usamutakurira mutoro wako iwo. Don't be a dumping ground for people who are hating. Hausiriwo wakawarwadzisa, because kune vanhu vane game yekuda kunobleedira pashoulder remunhu asina kuvacheka. Some people want to go and bleed on the shoulder of the person who didn't cut them. Ndakutaura marelationship, ndogara nditaura kuti ukabva murelationship yakakurwadza, first of all tanga wapora, heal before you go and bleed into your next relationship. But today I'm not talking about that. Be aware of those people. Unodanana nemunhu ari pahasha. Zvinhu zvanombodhila nazvo. Osha kuti munhu akatsamwe ikoyo. Chii chiri kumbomushatirisa panyaya iyi? Mukadzi zvaanenge ari kuratidza akarongeka. Murume wacho ari kuratidza hasha dziri kubva papi. Unotozvishaya kuti chii chiri kuitika. Wotoona kuti aikaka haasiri munhu waari naye ari kumukonzeresa bwa. Nyaya yake inobva kumashure uko, kusapora, maronda akachekwa akasapora, akuenda kunobleeda pane munhu asina zvaanoziva. Anditika right. Okay. I once dated munhu aidaro, waingomuka usingataurwe newe. Ya, kuna vanhu vane bipolar, kune vamwe vane ma personality disorder iwayo, ma mood disorders iwayo. Munhu yeye instead yokumukondema kana kumuseka kana kumunyadzisa kana kumunye, andabatsirwa, anda rudo.
anotoda rudo, anoda munhu anomunzwisisa kuti amubatsire. You are glowing. Thank you so much, darling. My question is right on top, auntie. Ndapindura, I think. Magonapa, thank you. You're welcome. A P says, I have disorder yokungo remember zvinhu zvekare zvawe kundivhiringidza ne-anxiety, depression as well. Go and see a specialist. Ubatsirwa. Please. Zvisati zvaita too much. Enda unobatsirwa. Undealt. You know, ndakamboya futi panapa ndikadzidzisa nyaya ye childhood trauma isina kudiliwa with. It will carry on into adulthood. Ndandichiadvertisa panapa Dr. Kingsley. Ndatomboasendera message because he had network issues vakanetseka. Pane paunorwadziwa muupenyu ukasabatsirwa kuti upore, ukashaya munhu wekuita vend out to waunotrust, waunoziva kuti haudzi nyaya dzangu vanhu. You need a professional. This is what I do every day. People call me just to vent. Vachiziva kuti ndiri kutaura neprofessional, hapana munhu anobudisa nyaya yangu, but ndikasabudisa pain iyi, ndikasachema, ndinokuwara ndini. And unokuwara, you can have a lot of money, you can have mansions, you can have all you like financially, excuse me, but psychologically, intellectually, mentally, hausi right. Unotoda kutombotsvika paunotsvaga munhu professional. And if you want to do that, I'm here, inbox. Unouya, you pay your money, you vend, I help you, you become sound and stable. Wotanga kuenjoy your life. Because ndiananda kurarama upenyu hwekurwadziwa kudaro so. It's not fair. So you might need some help, okay? What causes recurrent nightmares? Now, there is a lot of things that happens with nightmares. Already, azvitangiri panightmare, during the day, unenge utori nemama mitoro yakawanda, unresolved issues, unanswered question, unsolved problems, problem after problem throughout the day. Mind mako mune inonzi unconscious mind, koita inonzi subconscious mind, koita inonzi conscious mind. I'm a neuro-linguistic practitioner, by the way. Saka ndine zvinhu zvakawanda zvandinoita. I have so many qualifications, by the way. Now, paunosefa zvakafanana nesefa indakakurira kuruzevha kumusha kubohera mutu usina zita wako. Paunoenda kuchigayo paya sefa yaunoshandisirwa kuti ugayise hupfu kunobika sadza neinokushandiswa pakugaya chimera zvakasiyana, okay? Now, sefa yakadamejeka mugayisa anokudza kuti sefa yadamejeka handichakwanisa kuramba ndichigayisa nhasi, ndakuda mbonotenga sefa new one. Ndo zvakafanana nemind yako. Indotry kuda kudza vanhu zvinhu zvavanonzwisisa, like to illustrate in simple terms. So, paunodira chibage musefa muya zvakafanana nekuti uri kudira information iri kuuya throughout the day in your unconscious mind. It sits there, it gets processed. Iri kugaiwa. Sefa yako ya unconscious mind yakamira sei? Haina kuboka here through circumstances of life. Haina kuboka here through issues of life. Haina kuborwa here through the pain, through the bullying, the harassment, the beatings, the verbal abuse, physical, mental abuse. Haina kuboka here. Uri kusefa zvakanaka here zvinhu zviri kuitika muupenyu hwako during the day. Zvinotangira ipapo. Handisida kuparidza because ndiri pastor futi. Do try the best I can to calm down. So those things can happen. Kana sefa yako yakaboka ukaramba uchigaisa kurova kuti zvinhu zviri useless zvinoita go through zvakuenda kusubconscious mind, zvakuenda kuconscious mind yako. Wakarara when your body is resting. Your intuition, your conscious mind and your subconscious mind makazara zvizhinji zvacho zvine zvifanira kunge zvichisefwa marara anofanira kunge achisara kunzoko apinda manje subconscious mind yako. Then now you are sleeping. You are beginning to bring those things and your environment is vichida histombori clean. Unonamatira were environment yauri to chase away the devils, to make sure your environment is clean. Unoisa were worship wakurara so that you sanctify your environment. So you sleep in a clean environment. Warara uchionei. Kana warara uchiona Nigerian movies vanhu vari kumhanyisana vachita zvidhoma nezvipoko nei vachichinja uchiona mama those kind of things. Nyaya dzavanga uchinzwa usati waenda unorara. Sefa yako iri kusefa zvinhu izvozvo yakamira sei? What was the last thing that you saw before you went to bed? What was the last thing that you watched before you go to bed? There are so many things. Even social media one inozama kutofilitawo. Yeah, that's it, filtering. Mind yako iri kufilter sei zvinhu zviri kupinda mairi.
The battle is in your mind here. You win or you lose here. Now that your body is resting, your spirit is very active. Your mind, your soul is very active. Sanganisa zvinhu zvaswera zvichiitika zviya zviya. Wakupedzisira kuita manightmare. Listen to me, Noma. Chimbotry kuchinja the way you do things. Wozodzoka kwandiri to my inbox. Kana wanzwisisa zvandakuudza. Try to work around those things. Wozodzoka kwandiri. Tonzwa kuti unenge uchiri kuita here the same thing. Vicky says, thank you, Auntie. You have answered me, and now I have a picture of what could be happening to those people. You are welcome. Evidence Chatiza. Hi, Auntie Gladys. Hi, my darling. How are you? Bridget says, bleeding on the shoulder of the person who didn't cut you. Thank you. And then I can't pronounce this one. Machiri says, Dabatsirika mufunge, I'm in the situation yakadaro marriage mangu for some years. Thanks so much, and it's my first time to meet you. Oh, thank you. I love you. Now, you need to understand this. When we mukangodzidzana chete, munogarisana zvakanaka nevanhu vanotone zvirwere zvepfungwa, munotogarisana. Kutorarama upenyu huri nomo. Uchitoremenda mukadzi wako kana murume wako kuti mamwa here mapiritsi daddy. Imwai mapiritsi. Kucheka up tiri kuenda here daddy. Zvinhu zvakamira sei? Mushonga uyu unenge uri kukuitisai kuti munyanye kukotsera during the day. Maybe ngatidzokere kwachiremba tinzwe kuti unochinjwa here kuti mukwanise kuenda kubasa kana kuti dosi rorijuswa. Ngatimboenda for a walk. Kuna walk yekuexercise zvekuluza weight newalk yekudanana naye. Love that person. Love that person. Kufamba zvekutodanana chaicho. Kuna kazomboti munhu wese anenge degree kekupenga. And it's true because chinozongoti udiagnoswa kutonzi uyu akurwara uyu. Inyaya yekuti longevity yanda ndichitaura iya plus persistence and continuity yacho yekuramba uchiti on and on and on. But munokwanisa kutodanana kulavhana zvakaipa. Zvenyu life ichitofaya, life ichifamba, dzidzanai chete kungoziva kuti Shabani yakadzora mwando. What do? You know your husband is not well today, or abva kubasa akangomudhira singanzwisisiki. Panzvimbo yokumudza kuti ko you know gejori rakazodai, oh you know that bill. Chiregedza kumuremedza nezvinhu zvakadaro nguva iyoyo. Wakumudzidza kuti kana ari mudi haisi nguva yekudiscussa zvinhu zviri serious. Inguva yekungomuda chete. Ngaagare pamberi apa. Chipfuva chake ichi chako ichi ngachimufadze chimurume wako. Muise panapa, ngarari panapa. Wamupuruzvira kugotsuko uchimumasaji. Kana ari mukadzi wako ngauye arari pamakumbo apa. Uchimumasaji uchimupuruzvira muchiwirirana muchiita sei. Go for a bubble bath. Motoenda munoshamba zvako muchitaura nyaya muchiita sei. Unoona munhu akunyevenuka akutanga kukudza kuti iwe kubasa nhasi kwandabhoye kana zvisingaiti. Fanike vamwe tiri kunongo kune vanhu vanenge vachingosangana nevanhu vane mweya tsvina yavo racism and craziness. Pamwe munhu wangoita a hard day at work, then it triggers you. Wodzoka kumba watomudhura. Uchisvika kumba, let it be a sanctuary, a healing center. Dzimwe dzimba battlefield. Dzimwe dzimba kaka. Itori battlefield. Hakuna healing iriko. Dzimwe nguva tinozvidzingira mapartners edu nehunhu hwedu. Whether murume kana mukadzi, tinozvidzingira mapartners edu nehunhu hwedu. Ngativewo vanhu vari receptive. Ngativewo vanhu vane rudo. Ngativewo vanhu vanoita feel for each other. Be best friends with your husband. Be best friends with your partner. Be best friends with your fiancé. Let that person be your companion. Okay? Dzidzanai. Modanana ndo zvakakosha. Lucinda says, how do I cope in between suffering a chronic illness and depression and anxiety? From the illness, I'm feeling defeated most of the times. I pray that God will give you divine strength, my dear Lucinda. May God give you divine strength. I pray for the healing virtue to begin to flow in your innermost recesses of your being. From the crown of your head to the soles of your feet, I pray for restoration of your health. I pray for restitution of your health. I pray that God will give you strength. Meanwhile, while He's touching you, while He's healing you, I pray that you shall find rest in Him. May you be seated in Christ in the heaven places. May grace be your suburb. May grace be your location. You are going to testify, my sister. Enda kupeji kwangu unaona zviriko ikoko. Isati bhadharisi munamato guys, tatopedza so. Munamata ubhadharisi munhu. Mwari chetu anongoda kuti tivhure muromo, to petition Him, to supplicate
handii pana ndichiti consultation fee yemunamato no hatitambi game idzo dzedu dzemafanizi waya. Vanhu ngavanamatirwa, vanhu ngavapore, pfungwa dzako ngadzive under the subjection to the obedience of Christ. The weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of the stronghold of depression, the stronghold of anxiety. You are not defeated, you are a winner. You are more than a conqueror. You are extraordinary. You are supernatural being. Kana uri mwana waMwari watozvinzwa zvandataura Lucinda. Mwari ngakuitire zvakanaka. Mwari ngakuitire zvakanaka. And I pray against that spirit of depression. May it not be your portion forever. That anxiety. Inini panapa andiri kundoona. Ndiri munhu wekuti ndaibvunda zvokuti ndaitonzi ndine mamhepo chako chako. Asi ndini ndakutaura pakati pevanhu. I'm now an international coach. I'm an international relationship coach and a life coach. I'm now an author. I'm a pastor now. I'm a neuro-linguistic practitioner. I am a charity organization person. I am all those things. But I used to have anxiety issues. Zvekutoti ndikapuhwa mic nditaura pamberi pavo ndaikwata ini Lucinda kubvunda kuti kwako. Ndikanzi ndipo testimony muchechi chacho ndaitenda ndakapfeka anonzi mapumps, maflats. Because ndasingakwanisi kumira mumaheels, I would shake. But the word of God says, I did not give you the spirit of fear. I did not give you the spirit of timidity. I have given you the spirit of boldness, of courage, and love, and power. It is your portion. It is your portion. You shall testify, my sister. It is your portion. You are so full of, this is Maya. You are so full of wisdom and fully educated and ready to give it out. Only if people took time to listen, they would be helped. Thank you, Mami Gladys. Oh, thank you, Maya. Effort says malevels ekupenga acho anosiyana. Yes, there. Panotori makategories akasiyana. Ndati vamwe vanoda talk therapy, vamwe vanoda medication low dose, vamwe vanoda medium dose, high dose, vamwe vanoda multiple drugs, vamwe vanongoda love chete nesupport chete. Imikani ndakakura kuruzevha inini kune vanhu vataitoziva kuti mainhingi vanorwara nepfungwa, but taingovada vakadaro tichivabatsira vakauya pamba kana vane flare up. Tichingoziva kuti mwedzi mutete ndozvinotaura vanhu ngapachishona. Kana ukangoziva kuti mwedzi mutete chete, vanongouya motovapawo sadza vodya, murume wacho oya watora oenda kumba odanana ikoko obva odini. Community would look after. We used to live in a community like a family. We used to look after each other. Zvaitongozivikanwa kuti mainhingi vanorwara nepfungwa, mainhingi vanorwara neBP, mainhingi vanorwara neshuga. We used to look after each other. The world is just changed to be nasty, and people take things for granted that are like supposed to help other people. Vanhu vachingosekana vachikanda zvinhu pasocial media zvisingatomboiti zvokuti honestly I feel for people sometimes. Patience Zinyemba says mune WhatsApp group here for prayers. No, what I do is on my group relationship coach Gladys and Gladys Mtongoria, and I'm moving to my minister Gladys Mtongoria page. Ndichapina zvese ipapo pamusoro pe talk yangu iyo iyi. I'm too busy. As you can see, zvinhu zvandakuudzai zvese qualifications angu ayo mabasa angu andinoita iwaya. I am extremely busy. Ndosaka ndisiri regular pana. And I do when I can. Saka ndikazoita zveWhatsApp group, ndikazomboti Facebook, handisitombori very active even kuInstagram. Mapages angu andakuudza iwaya. Relationship coach Gladys and regai ndione ndingazviisa here panapa. Let me see. I'll see whether I can pin it. Right, relationship coach Gladys and Gladys Mtongoria. Is it coming up? Oh, sorry, darlings. And then Minister Gladys. That's my public page. Okay, so I'm going to pin these. Yeah, right. Ndazvipina panapa. So this is enough for me. And it's very regular footing. Usually I send inspirational messages, encouraging messages, prayers, all those things, and testimonies come left, right, center. Tine evidence yemabasa amwari atinoita. Anditika atitombodi mari dzenyu. Tinokunamatirai zvofamba. Kwatinongoti chete munobhadhara ndekwe professionalism takurowawo basa reduko.
you pay. But tinona matirana, tinofara. Those who are there, they know what I'm talking about. Chihera says, how did you overcome being anxious before a presentation? And I prayed. I told myself enough is enough. And I kept on imposing that scripture. I did not give you the spirit of timidity, the spirit of fear. And then when I realized, okay, saka mwari havanatondipa mweya wokutya, saka ndisatani kauenda kubata satani, ndakutokupina. The battle lines have been drawn. You are not going to go unless you are defeated. Ndakuziva matactics ako. You come to steal, kill and destroy. Uda kudestroy destiny yangu. You want to destroy my vision. You want to destroy my future. I fought. And then you know what God says? He orders the steps of a righteous man. You got to be moving for God to order the steps of a righteous man. You need to have the desire to move one foot in front of the other. One foot in front of the other. Pekutanga ndatokwata zvandakudza kuvhunda kuti kwakwa chaiwo chaiwo. Ndikaramba ndichitotaura kuti this one is not my portion. Hazvisi kuzoita. I have no spirit of fear in me. I have no spirit of timidity. Andina mweya wougwara, ndine mweya boldness. Akomanaka, first day ndoda kutaura chokwadi. First day ndakapressa live button pa Facebook. Even my cousin who is in UK akandifonera akati, "Maini mamuchipoza makuita seiko?" Inda makuita unge mama kuda kutochema kuita unge makatotsamwa unge makamudhura. Yanga iri fiye iyoyo because you know live button hatina rehearsal kuti ndichamboita 1 2 testing. Ukangobaya vanhu vakutotanga kuuya. Saka ndakatobva ndatotaura kuti handisi kuzongonamata ndakagara. Kutenda kusina mabasa hakuna musoro, kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka mukutenda mangu imomomo nefaith yangu iyoyo nekudeclare nekudecree kwandiri kuita ikoko ndakutotora action. I will not sit here and wallow in sorrow and pain, in penury, in all those things. Ndakutotora action and I started to take action. The next day I pressed the button, it was easier. The next day I pressed, it continued like that until I was comfortable. And then I started building momentum on my pages. I started building up. Then before I knew it, I was already doing my tours. And even people were like, is this the greatest that I know? Is this the greatest that we know? Ndakutoita matours angu, ndakutotenderera from New South Wales to ACT to Victoria. Ndakutotenderera from kunonzi kuchi ku Brisbane, Queensland uko. Ndakutoenda. Ndakutotenderera other nyika. A lot of things. If I tell you kuti mukateerera zvandikutaura, ini ndinopreacha zvinhu zvandinoita sei, ndoticha zvinhu zvandinorarama. I preach and I teach what I live. Right now, I was talking to one of the people that was asking me, and I said, all over the world now, I have people who have the desire to help me, and they are looking for me. They want me to come to their countries to teach, to mentor, to coach. This was usually my last tour. I was supposed to go to California. I was supposed to be touring Hollywood. Ask yourself, this is a country girl munokubohera kumutusina zita. Kwachitambo kudondo uko. Ndakakura ndichikwira miti ndichifudza mombe ini. Ndisingatozini kuti shangu inopfekwa sei. Ndisingazivi kuti ndichadyei ndichienda kuchikoro neshoka. Chigeza mazino nedota remuhwete nemiti inini panapa. But ndakazviudza kuti handisi kuzoramba ndichivhunduka and history yangu haisi kuzoditemena kwandiri kuenda. I need to take steps and God is going to order my next step. Kuuya kuno kuAustralia kwacho ikoko ndaitombotya. First day rangu muchipatara ndichishanda inini. Ndinoshanda kunorwariwa stereki kunonzi kucritical care area. Mamwe mazimba akatonditi nhai maimi kude Zvirwere. Wasu kude Zvirwere. Wadi kuendawo kumawodi kune vamwe ukangonoshanda zvinongoita vamwe. But I had told myself kuti handichateedzeri zvinotaura vanhu. Handisina mweya wokutya. Varungu ndikavaudza nanhasi unoyo ndiri ndega muzimba ikoko. Ndiri ndega ikoko nevarungu ivavo. Ndaabosi manje. Ndio vakatondimanikidza kuti waakufanirwa kutoita ubosi ihwohwo. Ndichiramba vati azvicha. Right now we are over, right? The director of the hospital said atichateereri zvauri kutaura taakukupromota. And I was shocked kuti muinterview imomomo kasoka. The first interview I had in Australia, ndaichika, but pandakange ndakuzotoita iyi yequalification yekuti ndichienda patop apo, ndandisingachakwati munhu.
nasingachakwati munhu kutoabvunza mibvunzo kuti vakanditi hezvo asi unofanirwa kutonge utoriwo kuadmin uko kwakuti unotofanirwa kutonge uri organizing team yokuziva zviri kuitika muchipatara. That's what God can do for you. That's what God can do for you. Ndiri panapa kuti ndisimbise umwe munhu ari kutokwata kuita zvinhu kuti Mwari uyu wakatendeka zvichaita chete. Zvinotoita chete. Amen. Auntie, this is Vicky. Thank you for your prayer. I suffer from the same chronic illness like Sister Lucinda. Zvenyu zvatoita. Lucinda, mine is opposite. I used to be very confident and very sociable, but now I look at myself and really get consumed by how much fibromyalgia has changed my life. Shamwarga, Mwari vari kutokubata right now as I'm speaking. Okay? Maoko auri kuona aya akamutsa vanhu vakanga vanzi they are brain dead. Aya maoko aya nevoice iri akusi kugona kwangu, mazvinzwa, akusi kutombodawo kwangu, akusi kutomboti hanzi ndinoshamisira kana aiwa, ndinongotora Mwari neshoko rawo sematauriro awo, like he says kuti he has exalted his word above himself. Ndo zvandinongotakura ndofamba nazvo, ndotora Mwari at his word, ndorarama upenyu hwakachena, nometa kuti nyika inondiramba vanhu vanotaura kuti chii kana kuti chii, handine nazvo izvo. Ndakapedza nazvo. I'm better than that. I focus on God. I used to be very skeptical. Ndichitoseka kuti mina naindeshuwa here iri kuita vanhu. Ndaiseka inini. Ndaiseka kuti mina nainde fake. Handisi kuti hakuna fake vanhu. Hobo kana Bible rinotaura, but just because kune fake hazviroti hakuna genuine ka. Nekuti kune fake hazviroti. Maoko uri kuona yo vanhu vane 9 years, 7 years barren, vasina kubara mwana. Kubata kudai dumbu remunhu, ma twins. Zvine ma testimony. Manzwa? Right now, if you go, there's a latest testimony here, one person, and this kutaura nyika yacho for privacy reasons, but testimony yake iripo. So people come to my inbox, ndo visa ID, kuitira privacy. Ariko izvo zvizvi, 9 years, achizama kuita mwana, she's expecting. But kuti ndakaenda kwaari, kana zvandiri kutongota izvi, it's a prayer, ndichitonamata so, ndichitoelevata faith yako. She's expecting right now. My testimony, hobo. Saka iwewe, you can testify as well, as long as you agree with me in faith. We can do anything. Okay? Let me see. It's really tough, my sis, but so is our God and faith. Vicky says, Lucinda, unfortunately, there's no cure for fibromyalgia. Sometimes it's very painful. I know. Take chi. There's no cure, right? But God says in Psalm 103, verse 3, Psalm 103, verse 3, he says, he heals all diseases. And in Jeremiah 32, verse 27, his word says, is there anything, I'm the God of all flesh, is there anything too hard for me? As for me, I will continue. Ndinotongoramba chero ndikazonzi chinondiendesa kumakuwa chirwere chochoka andinyarari. As long as chiripo, the Bible says resist the devil and you flee away. As long as chiripo, ndinotongomuka makuseni ndichiudza nyama yangu kuti nyama dzikama. Ndinomuka ndichiudza brain yangu kuti dzikama. Ndinoramba ndichingoudza mapapu angu, ma kidneys angu, ma joints angu kuti I don't care about the pain. I will not respect and pay attention to that pain. And ndapedza chinotinesa ndechoti tinonamata handiti kuti Mwari ndirapei. Wo believe nguwa yoyo, you have spent your 99% your prayer yako unoidestroy within a minute. Uri kumbobelieve kuti Mwari vanoponesa, Mwari vanorapa. Pozouya munhu anouya achikubvunza, Lucinda wamukase, ichi chinotondiuraya chete ichi. Aiwa. Ichi ndo chichanditora ichi. Wakudestroya zvese zvangu uchinamatira, wakudestroya faith yese. Kana wanamata, wabelieve kuti Mwari vanoponesa, chiassociate nevanhu vane maonere mamwe newe, matauriro, mafungiro, kutenda kwakafanana nekwako. Chirega kuzvikomberedza nevanhu vanokudestroyera prayer yako, vanokudestroyera faith yako, kutenda kwako, nemashoko anobuda mumuromo wako. Ndo zvakagarira Satanika. Life and death is in the power of the tongue. 1 minute uri kutaura life, next minute you are speaking death. Which one are you? Which one are you? Ndikakuudza testimony yangu inini, my healing testimony. Tinobva panapa kusora mangwana. Inini panapa, inini. Ndikakuudza healing. Those who have read my book rinonzi Another Chance, riripo pauya pa Amazon apa. Another Chance is on Amazon. Mukaenda munonoriona ikoko. Ndikakuudza testimony youpenyu hwangu ka. You will be shocked, guys. Masvinzo.
This woman sitting here is a tough nut to crack, and you pay attention when one has no faith. I will not pay attention. And if you find a medical person who has faith, a medical person who will put medicine aside and go to a hospital and lay hands on a person are pronounced got brain dead, manonokera munhu hapasisina chimuko, ndo declare kuti mangwana nenguva ino. And mangwana nenguva iyoyoyo munhu achitanga kuti chikafu chiri kutokomplena kuti chikafu chiri kushata and ari kufamba munomu mandiri mwari vari kuzviita munomu city mandiri munomu neoverseas everywhere else kuti muzive kuti zvatinenge tapuwa naMwari zviri permanent. Right. Chihoro says, Boaz led, thank you, Pastor. I don't know what she was trying to say. Amen. Our God is able to do anything. Kudzai, tinofamba nekutenda Chihoro. Powerful. Thank you. God bless you guys. I'm out. You take care. Tinoonana futi kana ndaona mukana wekudzoka panapa ndodzoka. But my pages angu andapina ayo for regular catch-ups, for regular nanzishi my regular talks angu and my inspirational messages angu, whatever the Holy Spirit tells me to do, that I will do. Okay, but andingokwanisi kuya pano hangu all the time because ndinoita busy zviri serious. Right, anyway, I'm out of here guys. I love you so much. You take care. Wasu is checking out. Your relationship coach, your relationship mentor is checking out. Till we see each other again, remain steadfast in love. Ngatidanane, ngatisupportane, and God will do us good. Ukaona uchishaudwa nemunhu pasina chawamutadzira, chero pane chawamutadzira, unongoti sorry. Usakanganisika pfungwa dzako nekuda kuteerera kuti munhu ari kunyatsoti chii. It's a reflection of who they are, not you. Ukaona munhu anenge achitongopengereka nekungoshaudha kutuka nekuda kungodzikisira wamwe nekudini, ndo zvaainazvo ndo zvaari kupa. Iwo reject it. Don't accept it. Reject. All we want is positive vortex. Toda kuattracta zvinhu zviri positive. We want positive environment, positive energy. We want to make progress. We want to make tremendous testimonies. We want to make tenacious steps going forward. Atisi kuda zvinhu zvokungosora taka nguva yekuita majokes nezvinhu zvisina basa. Atisi kuda izvozvo. I want you to be happy. I want you to relax. I want you to trust and depend on God. Do what the doctors are telling you to do as well. They are not evil. Vakaiswa panyika pano naMwari, wisdom yavainayo ndiMwari akavapa kuti tirarame upenyu huri harmonious nehama neshamwari dzedu nevana vedu. Vhumawo kubatsirika kana munhu achida kubatsira. Anditi kuti zvinhu zvifambe. God bless you. I love you. Bye.